pane dziri kutrenda mumastreet. Lolo aposta iye akati becoming Mrs. ndokubaisa picture rake namama V uko akaroterwa naLazi T Chapo kuchinzi zvinhu hazvisi kumumirira zvakanaka. Maititi vataurawo mashoko ekuti ndivo vane zodzo. Maex avo ese ari kuita kukanga waya uye vakumbira help yekuti vaende kuchikurubi kundoita madonations. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Guys, ukaona munhu okurotera okuudza zvinenge zvasvika pakumushungurudza mwoyo, asi Lorraine wati iye anobhilivha muna Jesu Kristus, hapana chakaipa chichamuwira. Rakaitinzo kuti hope dzaLazi T Chapo dzaiti kudini. Aposta iye akati I hope everything is okay kuna Lorraine Guyo. Personally handisati ndambotaura naye one on one, but regai, God loves you. Ndenge ndakarara ndikaona vision achinetsekana nezvakawanda. Zvimwe zvacho handikwanise kuzvitaura pano. Lorraine Guyo, it is well. Pray hard and change friends. Vauri kuti shamwari dzako havasi shamwari dzako, vanhu vari dangerous. Ndaona pane enge achikuisira mushonga mudhirinki. Usazoshamisike uchizonzi waenda kuchipatara wonzi BP yako iri pa 200. Inenge isiri BP. With the grace of God, change friends. Pane 2 vasikana vari dangerous. So idzi ndo hope dzaroterwawo Lolo. Airoterwa nemunhu haasina kana interaction naye. Munhu kutoti maybe anga asina kana kutombokufunga, then ongopiwa hope idzi. Pamwe pacho tinofanira kuteerera. Lorraine responded kuna Lazi akati iye, I'm deeply grateful Lazi. Upon waking up this morning, my inbox was flooded with screenshots. Honestly, I have been going through an extremely difficult period lately, and my mental health is currently under strain due to severe challenges I am facing. I've received a multitude of messages from various individuals, some of which have been in the form of dreams or visions, and a few have even suggested that if I do not receive assistance, my life may be at risk. Nevertheless, I am thankful for the exceptional people who surround me. And as a devoted follower of Jesus Christ, I firmly believe that nothing is impossible through him. I have also been undergoing counseling, which has been incredibly helpful. I kindly request that each and every one of you include me in your prayers, and I appreciate your love and support. Hasi wogalazi akarota, asi kuri kungonzi vakawanda vari kuramba vachingouya vachiti Lolo you are not safe, Lolo you are not safe. Oshaya kuti ndianiko Lolo kuti anotamba nomunhu wese, unoshaya kuti ari kuda kumupfudza ndiani. But chiprofita chechenjedzo chinoiswa pajekerere. This prophecy is not make sure. Iwe Lolo, be careful of Lazi T wacho. How are your real friends feeling pakadai? Ngaakupe zita raakapiwa kuhope ikoko. Vanhu vari kutongesa kuti Lazi what kana midzimu yako isati yada zambuko unoriwana kumunhu asina newe. Ini ndakavingwa nemunhu wozvikanzi usasiye dhoo rakavhurwa, usadya anything from your friends. Inini ndakawana kusevhekana pamusana pekuita zvinezvi. So manetizens ari kurwidzana. Zvinongoda munamato Lolo, uye counseling yawatanga iyoyo yakangonaka. Just be careful of your friends and mugone kutaudzana neshamwari dzenyu muchionesana kuti pangave paine zai rakaora here. Then tiri muse munyaya iyoyo yamadepression, ana chibebi honde ari kuti ari mune rake jere zvaingotagwa naWinky D. Tinombozviti takasununguka asi pese patiri tiri munjema. So what iye ndiseke yenyu, but right now I'm at my lowest. I will laugh per screen, but ndega I'm in prison. I failed again and again. I've decided to stop falling in love. I've decided to stop. I have failed. I love hard and in the end I fail. Apa handitani futi kuchema. So chibebi ari kurwadziwa zvikuru. Kune ava kavari kuda kuto brusha to our faces and force it down our throats kakuti vari kuita co-parenting. Imi ende vataura vakati chero pavakanoita Benoit vakamuita ana chibebi atoriko. But zvimwe zvacho so hazvidi kuti umbozvifunga. And then pakambonzi Anna and him ka recently apa zvino wafeila futi here naye musikana. Zvelove izvi hausiri wewega, nyika yose kungochema. Hakuna chinhu chinonzi love. Togara zvitaura kuti vanhu ngavamere for convenience as long as mari yakati ti hoyo umwe Lulu Chivhayo watengerwa
Urus Lamborghini vana vaneti here nekuramba vongotengerwa mota yochiita fleet tozodzishandisei naimi asi anyway zvinhu zvavanhu vari richi tiri kuti isusu made for convenient hatizivi kuti yelulu ilove here kana kuti chiko nechifuta zvelavhu izvi munhu wese ari kungozvambuka nomunyaka zvimwe zvacho unopedzisira watongoona watoti regai ndikupai advice. You need to date someone below you, beneath you in terms of kunaka, status, chichichichi. Ivava vanenge vachitoziva kuti wotori trophy zvekutodaro vachitokuda, but ukada kudanana nerimwe timu riri pamusoro kudai aiwa vanenge vachitokuona serara zvaro, but hazvina formula kaizvo, kungotaurawo techingozama isu hedu zvemujolo takatsveta. Maiti tivakumbira ruzhinji rweZimbabwe kuti vawane kubatsirwa kuti vadzokere kuchikurubi kunopa imwe donation vati ivo from Monday to Friday tichange tichitambirawo zvipo zvekuendesa kujere kune wese akasununguka kubetsera. You are welcome. So far tine tani rehupfu ratakapiwa naHonorable Machakaire ne30 huku from a well wisher. Tiri kudawo vangatitengerewo matowels sipo, Colgate toothbrush, cooking oil, sugar, salt, beef, Vaseline, jerseys, tennis shoes from size 3 to size 8, pads, tissues, washing, soap, pampers for babies, milk for babies, maputi, mapenti, potatoes, beef rice, mazoe, mazepeni, anything chaunoona kuti chinogona kungonobatsira kujere ikoko. Kune madzimai asina kana anoshanyira ane vana mujere ari kungoshuvirawo kuti dai ndawanawo. Let us put a smile on their faces for this Christmas. So vanhu vese batai maititi tigone kupawo in the spirit of Christmas, the spirit of giving. Rambai muchishandiswa naMwari, zvishuwo zvemwoyo yenyu ngazvizadziswe, zviteverwe nemabasa amunobata makuru akadai. So maititi havana kumboti aiwa konzo ndichamboita zvehoneymoon kana kuti chi, vatoti ivo vari kutodzokera kuchikurubi kunopa madzimai something chekutiwo vaitewo chiye apo. Gaizika aiwa izodzo zvachose. Speaking of zodzo, she also had a live yesterday yavakataura ivo about my exes avo. I just thought of sharing this one. Gaizika mudzimai uya ane zodzo zvechokwadi ati iye hapana ex yake iri kuti iyo they are doing better than maititi. Maititi ndo vakachibata kuti vavakaimba yavo cottage nemain house vachata white wedding yamakadai kuona mwana asika pakugraduate, baba vake vasina kukanda kana senti, vari kunzi vakasanganwa navo kuBulawayo vakapfeka bhutsu yakatsveyama, life yakavarova 1 2 3 nendare ikavasunga mbira dzakondo. Vakakona chero kuvaintrodusa chero kuna Shumba, zvimwe zvacho unobva waita kunge waingodanana kana timu remustreet. Mwari vanenge vakusumudza. Iye muri kumuona here Felicia Fifi chibaby chakanaka. Imika zvimwe zvinongoti kumasinguru madha musambotya mrangu, Mwari vakabata. Hapana chinoramba, ungoshandira vana vako woenderera mberi neupenyu. Nyaya yekuramba ungoti hero maintenance buno dondipai guys, zvimwe zvacho hazvidi kudaro. Tichinovharisa Lorraine Guyo waposta iye after ambovhiringwa nenyaya dzese dziri kuitika dzekuroterwa idzi, angoti iye becoming Mrs. ndobvaisa picture rake namhosva. Pabva pangoitikawo rusha, vamwe vakati it's okay madza mama mai V mai stileto mzilikazi amenoka inenge yangova mama V varoorana naLolo madzimai chiko chiri kuitika. Vanhu vari kufara zvikuru vakati mukati madza mama mai V hazvizo sound good kani nyatsoitai kani kuti mama adimaya imi kani ameno kuti ichiri game here kana kuti love yakutodhipena tapapi. Kuna vanofarira manovels ngati manyaya to the novel narrative. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to share, like and subscribe.